Ndamira pamberi pedara makomutasi. Ndamira pamberi pedara makomutasi. Zvese vandozvishukwadi. Ndikaipa chepakone mosha. Ndikaipa chabatwa nemosha. Mwari atimbatsirawo. Mwari anobatsirawo. Pamusoro imamo ndinodzepferera nhamo. Ndinopambukirwa nanhamo oipa. Nyaya yangu yandava nayo pamberi pedara ndeyekuti ini ndakafirwa navabereki baba namai ndikasara ndikagara pamushapo ndikubatisa. Zvandiri pamusha ipapo hanzo dzangu dzakapera kufa. Ndindamusara ndiri pakutanga. Ndori mukasi akauya pamba pangu. Aizwa nemashoko kuti asisina hanzvadzi asina chii. Akatereka ndokukumbire nzvimbo yekurima pamba pake. Nekuti kana ndikazomuitira ukasha haana anomiriri ndomataurira ayoita. Saka ndamupa pekurima. Akazouya nevamwe vanhu akutoda kuchera chigorani panzvimbo yekurima magwere. Ngandati handina kukupa kuti urime, ndakupa kuti urime magwere, handina kupa kuti uchere chigorani. Saka akazvadaro chisiya henyu nzvimbo yakuti muende mamborima zvakwana madya. Akati handisi kuzosiya. Ndobva akatanga kuuya pamuda ipapo achisungira machira matsvuku achiisa mereza achiita unga fenzi kutenderedza pandirogara nemachira matsvuku achiisa nemereza munyika imomo pamba pandirogara. Ndikaenda mapurisa andipamhama. Iye aenda mapurisa achitaura kuti hamundisungi, hapana zvamunondiita, inini nditori mutemo wangu izvi. Mapurisa aibva amusiya. Akazoya zvakare akatanga kunditorera mapisodi pamba pandirogara ipapo achinditorera mapisodi achinomangara pamutare achidamba mutasi achiva nemapisodi ake. Mapisodi akanga asi kutaura kuti iye tiri kurwira munhu. Ainotaura kuti Evelina ari kunditumira mabhuku arida kundiponda ende urikuda kundiuraya. Ndomapisodi akaenda kunditora pamutare. Ini ndakazosvika pakuona kuti mapisodi acho ari kutora hazvisi kuburisa nyaya yekuti inatiri kunetsera. Ndopandakaenda kupolisi kwaRuda ndikanorekota kuti inini munhu uyu andishungurudza ende ari kundimangarira mhosva dzakasisa kuita ndoendeswa kupoti nomutombo. Akaita zveimwe yekriminal yaakaenda kundimangarira. Iye ndiye akauya pamuda pangu achiisa fenzi nekurima. Indandatora interdisordinary ndandinayo achityora mutemo iwo achiisa fenzi yekundiganhura pamuda achibva arima. Akaenda kunondimhangarira kuti akacheka waira yangu. Avo vakazvigamuchira kuti inini ndine ndaenda kumba kwake kocheka waira. Wakatonga criminal case iwe. Mapepa yakakwira ari ese nerangu raanganga adhifota mutemo wanga aitora nzvimbo yangu kuuya kodi kuisa fenzi nekurima kwaangaita zvisingatenderwi nemutemo wandandinawo. Saka zvese zvakazokwidzwa pamwepo kwaDC. Yake ndo yakatanga kupinda yecriminal. Ndikatongwa ndikazilibvise faini dzakashora mutemo wendani. Asi aiwe manyekwa aitaura nekuti pamba pandinogara ndo pane fenzi yaakaisa mumunda wangu pamba ipapo. Wadaro wakatakazodzoka kumba ndapedza kesi iyo ndikadiswa faini. Ndadzoka kumba takagara mwedzi waMeya unaupera musi wa27 takayopiwa masambu zvikanzi muri kudiwa kunyaya yedefault yekuisa fenzi iyo yaakaita nekuuya pamuda achishora dai. Tikaenda musi wa27 ikatongwa nyaya 29 ndopa yakazopera kwaDC. Wakamuudza kuti iwewe wakapiwa pisoda interdisordinary asi wanga uri kuenda pamuda pangu usingatenderi. Iye achitaura kuti ndine angu mapisoda aanga achitora pamutare iyoyo ndo anga ari kutendera kuti ndiende pamuda ipapo. Akati haiwa pamuda apa paine pisoda yanga iri kugara wanga usingafaniri kuita izvozvo pamuda. Saka wakashora dai. Ndopaakapiwa mutongo wake musi wa29 kuti iwewe hauchafaniri kudii kuenda pamuda nekuti pane pisoda wanga wachitoshora dai. Aibva apiwa mutongo wake musi wa29 iwoyo. Apiwa kudaro ndakaona kuti abvume kuti azvitambire kuti ndo zvazviri haabvumirwa nekuti une nharo. Anoramba achingondishungurudza. Tiri padare ipapo aitotaura kuti ndichambotisa nenyoka dzangu nemapitsano. Ndozvaaita ukadzokada. Saka tabuda anzi faini. Ini ndakungotega ndiende hangu ndotore pamba mudhasi kuitira kuti asvike panguva yekuti abvise fenzi yakaisa pamusha pandinogara. Ndozvatinazvo. Mapepa yakuda mapepa einterdict nechiyaro sunga ndiye anazvo pake sunga
I'm sorry, Daddy. Ini tunaita shukura kwa bwana nchi mwetu sana. Saka tu wamatamba vita basa wani andida izuri mweje ba aweza wana. Mayo kana iza bomba kwa. Unanzana. Yere kasoka wati mai mabaya. Saka wandida iza ndakaenda kwa basira ndakaza kwa basira. Pane zvinhu zvaigara pasi pomuti ngori pa. Ndobva watibvisa panga wabvisa zvinhu zvinobva watora wanipa $40 kana shuwa ndakasenza ndikapedza kuwandipa ndichitora pa wandipa 2018 wandipa kudaro ndakadaidza sisi wangu nemwana kuti awati kusenza kwaita takubaba wati unotipa $40 zvikawapa mari yacho ndakabvunza ndikasvika kusikoba kuti yaina unopani kazi munopa mwana wangu eBerini ngudza ndifeti mwana wangu uri kuwasoma tova ndaenda kubanda wapa ndaupa kudaro tagara tatitoirana zvakanaka wakatonipa munda wandakarima garongoni maeka mairi kuizi zvomunda wari mainapo shuwa ndakarima ndobva wazokouya kuti vanhu munda wachari vandasiya vandasara nepaakandipa zvapera kudaro musi waibva ishesa manga wapedzisira kufara ini ndandiri kuendawo kuda kuti ndiende kunhamo kwagirini kwakuenda kwaichi ndakaona wachitema zvinhu zvese zvazviri munda imomo watema kudaro ndadzoka ndakabvunza kuti iyazvo ndakakutaurirai wani kuti ngamusikachazori nesipende nyama ndipamunori pamari yangu ko zvamakutema musina kana kunditaurira kana kuti makufunga kuita sei zvikanzi hapana zvaunondita nokuti unoroya kati mazvita here ndoba ndabva mandaenda kwasabhuku nemari $5 ndiye nomang'aro mandaenda pasabhuku danhama pandamang'aro ndaenda nezvinhu zvazvatemwa zvinhu mukasaki ndauya sabhuku nenyaya iyo watema zvinhu wakandipa kudai saka ndandiona kutema zvinhu kazi weraiti ndiye saka muda kudinga ndoti timhangani sabhuku mudaidzi awo nenini muti ananisi muono kuti zvingagadzirika sei shuwa ndakadzokera kumba ndadzokera kumba kuya ndakazoenda musi wangu ati ndiende pandasvika ndauya ndaona pasina vanhu pasabhuku paya ndauya kunyaya iya kazi nyaya yatetoya panopa uchitaura mama wati mari yopuwa namai mubaidya vanhu vese vari kuya unyaya ndwaparari havo saka vanhu vaona kuya ndikati sei kaindozvavataura kati bhazi kaladawo manganya utotongo unoya $100 tova ndadzokera kumba ndagara taura zviri kunetsa ndipo ndakazotanga kuenda kukotuku bandataura kazi inofanirwa kuenda kwamambo kana kwaishi ngoti inyaya ine nyaya lendi mukati ndobva ndachidzoka bandaenda kwaishesa manga sabhuku asina kutonga ndaenda kwaishesa manga anga aripo akabva kubva zvinezvi nemwana wangu pataenda ko andigoni kufamba negumbo paanditsvakira motikari tasvika atamanga ndo zviri kuitika asi tada kubatsirwa kuti nhau iyi inopera sei ishe wakanyora pasi zvese zvakaitika nezviro zvangu zvawakapisa netsvimbo dzangu nezvese zvawakatema wapedza kudaro takagarira kuti tonoti masamuna wakati achauya nemupurisa wavo yekuti tipuwe dheti rekuenda kwaishi kubva kuvhera pera iro ndofunga kwava negore hawana kuunza masamuna saka pana vamwe makurukota vanotonga navo vanogara pachitombo vanonzi Samanga Remo wakanditi ayo zukuru takawana masamuni kuzi kune nyaya kweri kudari zvomusi isiri kuuya pamasamuni anakwereka asi auya ndobva wati panhamba zvikanzi mufonere ndobva ndafona sekuri masamuni asi auya zvikanzi achauya kubva ipapapo zvikanhasi haana kuuya saka ini ndaenda kupoti ndakatsanangura nyaya yangu zvakadai zvakamira kudai ndopa ndakatanga kupa pisoda kutanga vanhu ini musasvikepoba kunze kuti maenda kwaishe nekwamambo mazi uri kuona ngezveponziyana iwo vanokuenda vaenderesa ukoti kwaDC saka ini paDC hapatongwi nyaya panotongwa mari ndaonawo ndatambudzika 5 years ndichitambudzika ndakabva ndaenda kwamutano nokuti ini handina mari
ndaenda kwamutare shuwa dzakatomwa zvakanaka wabva wakazirisa ndinokumbira kuti muwithdraw statement withdraw statement iyoyo yekuti kwa-DC kunotongwa mari hakutongwi nyaya. Statement iyoyo withdraw hatina kuedza zvakanaka baina withdraw izvamataura bvisai mashoko enyu amataura yekuti pa-DC hakutongwi nyaya kunotongwa mari because inyaya because handingambokona nyaya pamuda muri kuoneka mameja dzichiri kwa-DC wari kuzviona pamwe watori muno handi saka wanokusuwai kuti imi muri kuti imi pa-DC wanakuitaura munofanira kuzopruvha zvinozokuremerai hazvibvumiriwa mutauro wakadaro hatiudiwa because muchafamba kuti mabva munomha kuti kwamambokutasa munotongwa mari imi vakamanipa mari yenyu. Saka anyway nyaya yenyu mimi ndemacounter acquisitions uyo akadai akahwina kwautasa ini ndonomuhwina wakutaura because kutaura ndo kunotongwa nyaya ndizvo but mutemo manje zvaunoita mutemo kana paine order iripo hapaindi kuiswa order pamusoro peimwe order hakuna mutemo wakadaro kana wadzi usasvika nyangwe ukaenda kuharare ukanonyepa kuti nyaya iri kutangwa popiwa mutongo unocherechedzwa mutongo wakadii wakatanga. Saka in this case ungatarisa nyaya dzenyu dzese pane nyaya iri panapa yeinterdictive default judgment 24 January 2024 iri respondent and all those operating through her be and hereby interdicted from encroaching, farming or visiting applicants' land situated at Danama village, Edwin Samanda, Chifumtas. Each party to bear its course. Zvirikuti imimi anditi amubvumiri anditi kusvika pamunda uyu kuita anything pamunda iwowo but mimi makatoenda maisa fence saka already kusvika kwamakaenda kuita fence matone mhosva yecontempt of court makazvidza dai akakuripisa ndiani yecontempt of court which means kana wakakuripisaika kuripisaika ndiye admission of guilt which means makabatwa nechi saka kana makabatwa nemhosva zvinorevei zvinoreva kuti mhosva handiti haina kuchinja mhosva ingoripo yekuti hamufaniri kusvika papi ndizvo tikazotarisa panapa murikuona order yapaina order yenyu yemusi wa10 March 2026 hainei neinterdictive because iyi ingori order iri kuti applicant application for peace order peace order and respondents are ordered not to insult, harass, provoke, threaten or intimidate the applicant and peace order haisi interdictive and toenda futi apa musi wa 20 September 2020 what and peace order futi and toenda futi musi wa 20 September 2024 and peace order futi and because ini chandinoda manje kuti ndizoti makunyepera nenyungwara-ngwara yekuendesa namakoti achiti akaenda kuenda uko
uyakaenda kuenda andikoripa asi nyaya chaicho haisi kuisa kumakoti kwamuto zvekupa namapisodi nyaya iri pekuti ndepani pamurukani pamurukanira ndepani imimi pane zvamataura panapa mati imimi nzvimbo ndakaita basa kumba kwamai pane zvazviripo pasi pemuti zviri pasi pemuti ipapo vandazouyawo zvibvise vandabvisa saka ndabvisa mai avo ndobva kuti pawabvisa ipapako ndio mbadharo wako ndizvo makanyorerana pasi ndikuita zvasiyana nekupa munhu mudzike asi wakuda kutora wakanonoka kuwaka pamunopana munda panofanira patoenda saba amupana neminda mungori mega ini vana yangu ndipekuti chii kana chinhu chenyu chiri based on payment hatiti kukupai wakaita achiti payment yebasa rakaitwa ndizvo yanga imbori mari iyi yamama chacha 1,500 kuzvibisa kunogadzira pamba igore riki ipendisaiti zvakabviswa zvacho zvinyi tati zvakabviswa zvacho zvinyi paine hari yakaine panga paine hari yakayatengene kutivo mpaka yakaita seropa kwobva kwaita 200 kwakabudirira 2 tendereti kwobva kwaita mudhori tuikwatitende mutende ipapa papane zviro matende iyayo nemahari iyayachi zvanga zvakandokutirwa pamupo kudai bandavadaidza kati auya mune zvinhu zviri pano kati webhisa handui koba ndikauya kunoita wofu ndanganda kuti wodini uone abati nanduiba yobhisa kana ukafa wanaokonobirifita nzvimbo iyo mapedza makati 1,500 saka iyo ndobva kuti 1,500 hatina saka tokupa nzvimbo nzvimbo yacho yakakura sei stendi akatonga muyadhiri yepanzi 30 by 15 30 by 15 ihoyi saka idiki pane ihoyi inini maone rangu ringomedzana madziso ini ndirikutaura zvayakaita kuti yakaita kunenge yadhi kana kuti pana pachikure because mukati kana muti 15 by 30 because hori nekurebodayo i28 by 12 ili ndo zvandiri kuti zvinoamezhamende hapana hazvinomeaasi fanadhani maziso saka isusu chatoda ndechekuti kana vanhu makunetsana handiti pamama kuchinetsana muchiita sei makataura here kuti ndo zvamanga makabhadharira takataura kuti wakati chii takatanga taenda kwaruda wabva kuti noda kuenda kwaruda kuti wakati mufanira kuenda kumadzisheni madzimambo ndokunopera nyanza kudai abva wachitipasanetsane chekutanga ndikuti handiti mutonetsana gozo riri pane interdictika yekuti hamutobvuma kusvika ipo vapenyu musanobvunza kuti koti yakati chii izvo pakazi pane interdict yekuti hamutobvumika kusvikapo koti yakati chii ainini ndaida kundipindura nazvitenderwa ndinofunga kuti amene mungataisa here pane episode yakutanga yakatorwa before iyi taenda futi ikoko tanetsana wakuya chindiperengedza yekutanga yemuna 20 wedha yakataka kana kuti ndeyekumashure asi ndikuti pane interdict ndeyekuti mira zvauri kuita mira peace order ndeyekuti usatuke munhu usanongedze usapotere usadi ndiyo peace order iyo asi interdict iri kuti chii usasvikepo 1 usashande 2 hausi kuda kutombooneka papi
handisi benzi ndakataura futi ukoti petakaenda inini tsamba iyi dai wakauya kana kuti wakanditaurira kuti mhai apa pazi mungodai mbodai zvakaita mapisoti handiti ndikapiwa ausainiswarawo inini wakatozotaura zvinezvi kuti iko handisi izwai mbuya zvandikutaura handiti andikamukura ndikutaura mese munofunga kuti munenge muchiitirana ka iwo ukaitira munhu ka akakona kuti ndizvo waita iye anokuitirawo zvisemi ndozvamakaitirana handiti musi wa order yamakapiwa musi wa 10/03/2026 idefault order ndati iyi yekupe iyi ya10/03 yamarch 2026 idefault haana kuiwa then iyi yakapiwa musi wa 24 January 2024 idefault futi ima muna kuenda saka default handiti yakangofanana neunga mamuripo kuti kana makahiwa mamuripo maindohiwa kana musipo mahiwa saka yakazotita advantage kuti hamuna kuzobvira matombouya ndobva azotombozikana asina kutouya urudei wobva atotaura zvarudi zvaruda zvobva zvatodhiwa saka imimi zvamurima kudama yakuda kuti muite application for condonation kuti mauda kuita process yekutanga kuti muchinje zvese izvi kuti ndandisipo default kuti ichinjwe iyi makufana kuenda futi kukoti moita ichi moita ichi and apa manje zvine time handiti saka kana time yakatopfuura it means hamuchakwanisi kuchinja this thing andika mauda kuti ndozvatota mauda kuita process iyo yekuti nyaya iite sei itange futi but ndikutika andikamuna tota zvinhu zvenyu manje zvikaitika zvine zvakuti ndezvokuti tiudzirane nyaya kuti ndepani akapa umwe ndiani pa umwe reason ndeye saka munhu ari kuti ndakakupa kana kuti handina kukupa saka unenge wauti wakapiwa nani munoona zvizvotwa ndikuti hapana pepa rakadii rakanyorwa kuti ndizvo tadii zvataurira andika saka uri unomira mukoti iyoyo ichitaura kuti uyu akandipa andi iyo kuti handina kukupa handisi saka is your word against her word handisi and in this case an advantage kuti ndiye agara ari muridzi wechiro saka panoda something chekuratidza kuti zveshuwa agreement yakaita sei yakaitwa kana pasina chinhu chinoratidza kuti agreement iyo yakadii yakaitwa hapana saka ini ndikuti the only option inenge iripo the only option handisi the only option inenge yakuti kana imimi makachaja for service sekutaura kwamudi zvamurikuti imimi mungopiwa mari mosiyana nerendewa kana iri nyaya iyoyo munhu oita payment plan kana wasina mari asi imimi panzvinombadii munozaizvimira hii ndikuda ndikubatsirei kuti ndopamiri yakaita chii there is no court handika yamunoenda handika pasina proof yekuti chii zveshuwa makabhadharana kana kuti makawirirana there is nothing, there is no proof so at the end of the day kunozi aiwa kana pasina proof yekuti pane zvakamboitika saka angangori muridzi wechii wenzvimbo anongoramba ari muridzi wechii wenzvimbo because there is nothing to show yekuti akadisposa chii blade yake saka inini ndikuti kwamuri inini kana iye achiziva zveshuwa kuti mai avo vakandibatsira kana timbobvunza mbuya igarai pasina hazina mbuya mama enda motora mapepa hazina mbuya makakumbira mbuya kuti wakubatsire wabvise zvo zvazviri pasi pemuti twakomana twatwakabatira kamkomana nekamusikana twaitenderera zvazviri mutende nehari yakaita wangakaine ropa handiti mukawati mimi kana vapedza vaitizvozvo handiti chibva kwatora hako pavaipa paine zvinhu zvacho nzvimbo yacho endava ndakupa zvese manyepo hapana chokwadi chiripa manyepo wakutoka saka besides ipapo imi pamakaenda kubvisa zvinhu mamwinani ndosaka kana makashanda kana mamuri megani it becomes very difficult now kuti hamuna witness hamuna chii, there's nothing written
Handingamukona ndizvo. Ende uyo anoramba because aruziva kuti hapana chii. Hapana pamakawirana hapana zvamakaitira. Handika. Saka ini ndosana kuti inini ka handiti. Kana imi mai handiti. Muri quite sure kuti hamuna zvamakabatsirwa namai avo. Handiti. Kana muri quite sure kuti zveshuwa mai avo havana kudii havana zvavakubatsira. Mai vanongodi vanongobva padendi papo woenda imosara nechii ndemberi. Asi kana muri kuziva kuti mai avo pane zvavakakubatsirai wakakuchajai handiti wapei mari yavo yebasa ndosaka ndikuti zvinozoitika afterwards izvo zvazvimwezvo. Asi ndikuti kana uyu munhu akashanda akaita basa muri mukuirana muchikwanisa kuramba yanyu pamberi pedare asi muchiziva zveshuwa kuti makadii makabatsirwa mupei mari yani. besides amai avo vari kuti hapana chavakabatsirwa, hakuna here umwe wemhuri yeavo varipo vanoziva kuti zveshuwa shuwa takabatsirwa nemwe? Akana kuti mbuya imi musiwo makaenda kubvisa zvinhu iyeyu kumba kwake angainani Vanga venyu mwana wamukomana ari kumukomana wake mukomana unonzi Rwei, koita wandakapa mari musikana Fei. Rwei aronzani Unonzi Rwei Danhama, uyu Fei unonzi Fei Danhama. Vane wana watu wandakabatsira uchiwawo newandakabatsira saka mari yamunhu makapa Fei yanga iri asi ndiye kutenda kuti ndakupa isitendi ukati ndichera mugodi imimi kuenda kutenda ekutenda kwaari iye kuti imari yedhiringi yemuri kundipa stendi ngoti ndamupa pandati ndikasvika makapa mari $40 $40 stand anga siye stendi. aiwa ndozvanobvunza kuti imimi makaendesa $40 yekutenda stand ina ndizoti wakati ngeyekutenda kuti ngeyedhiringi ndamupa stendi zvozvakanditaurira ndotaura zvakataura ndobva ndabvunza ndikauya nayo no inini kana looking at value kambo kuti iwe wapiwa bhazi riwe 350,000 handiti iwe woendesa mbudzi gotora kuti thank you nebhazi ramani parema riwe 350,000 I never paid a cent handiti ini ndochitora gotora re$22 kuti thank you panosara paine mubvunzo ende kuti Fei iyeyo akaiaccepta sei mari iyoyo wangamona kuti chinhu chenyu chiri kuleka chi wanhu wanga waripo wachionawo zvichiita sei zvichiitika dai papakanyorwa pasi apa padai pasina kana problem but chakuitira makutekana chii makutekana advantage because icho chokwadi kuti mbuya vanga havangamboti pamberi ndevanhu vanape makamera wobvuma zveshuwa kuti makabvisa ropa because panochabva tovhuma wehama wakatotarisa kuti hari yakabviswa yeropa yanga ingori yei tukomana ndikamusikati kwatiri kudhanza kwatiri kudhanzei handandingamona so zvinotaka saka the only way out kuita sei kuti handizvidii ndosaka ndati kana pakadaro mbuya handiti tiri wanhu handizvo kana imi muri kwaitishwa zvinotina makatobvisawo nemari yekutenda stendi nechii zvese because chinonditinetsewa wacho ndechekuti mukabva maenda kubudawo makoti kwaisawo kune chii zvese zvomunoita zvese nekuisa fenzi nechii musina chamakambotaurana pastendi ipapo asi ndangozwa patangwa chiri kuzi makakumbira kuti muda kurima zvamazorima handiti saka imimiwo maakuramba kubva papakazimuita sei murime maakutoda kucheresa mabhohoro nechii ndo zvakatiwo uyu kwete handichadika zvadaro chamwaita sei chibva imhakuiwa neengwe ziriyo uyu uri kuti ndakakupa kuti urime uyu akati imi mukati wanga uri mubhadharo wangu weyo hari neholait imimi hari neropa zvavakazvibvisa makazviise makazviise pamusoro zvinhu zvinenge zvakadaro ndinoenda kuzvisa mumatara ndinoenda opiswa ndobvisa ndinofunga zvamataura zvinezvi mandizorodza mweya wangu nekuti kubva 1985 wandatanga tsamba nemabasa aya handidaidziri muredhiyo ndofunga pana akambondinzwa ndinomirira auya kondiaprocha pamba pangu then anditi uya zvandinenge ndawira naye ndizvaanenda kuti kumba kaundipa makambobva nyaya mbavha dzaiba hoye kwauno handina kuwadaidzaba wakauya wega
ndikagadzira wakandipa zviro zvangu sezvakakuitika sindi kubva 1987 ndiri mwana muduku kusvika ndichemberi handina pendakaita izvoba nekuti mutemo unoti iwe haufanira kumanikidza munhu kana kuenda kwomuti uri muroi kana kuti vanhu vese vari muroi unosenza zvakanaka zvisina noita chokwadi chiripo ndichoti pane audio musi wotabva kwaDC pane patakaita pakaitwa option pawatsomba yemukadzi wauyi Mandero baba nebirthday banana wanongodzana nari machesi waya ni takadaidzwa pane vanhu vaibva kunze kwanga vada kubatsirwa ndo musi wandaona nemwana wavo wari majabaya vane maiyo pamabva kwanhu vese vamira kuti imai wakachena zvirubonzo kana ndipei mari hondo yese iyi atanga ina handisungire mari ndivei mari yedrink ndaida kutobhadhara pamwetiro akati kwete mai yamubhadhara panobhadhira handina kusungira mari ndakaenda mwanangu bva ndatenga mushonga webvudzi wawana kaindoda mari yedrink ndikati odhora akati handidi dhora maine muchenero wamakaita after 3 weeks ndopendakaona mapurisa asvika kazibuya murudikana kuti makaenda kunera mwana wakwadanhama ne1 kuda kumuponda kuwatsomba ndikati ndimuponde yaka ndikumbira mari yekwayo kwai murutodikana no ndakabva ndaenda nasisina akakora nyaya dzenye ndosikatikuedza kutaura kuti uyu munhu akasumuka kuwatsomba kuti mbuya wamada kundichaya imatomba mari yedhingi woenda kumapurisa wotodaidzwa mapurisa something is not right. Pane chokwadi chisiri kubuda. Ndosaka ndati kuti chokwadi chite sei? Musanetsane ba. Handiti. Imi mbuya kana vanhu vari kuziva kuti they owe you. Handiti. Wachakupai. Inini manje zvine chakana. Ndokumbira kuti chikandichembera kudai. Gumbo iri kubva mberi pakora mapengo aida ngumbire mberi. Handiiti zvefojari bamatsambari apa. Handichatodi mari yavo mazvinezvi kana vasina kutaura iwo nemuromo kuti shuwa ndakamupa pane audio zvamatoro kuti kuda pane wakauya ndakabatsira vanhu vakadanhama wakawanda hazvitauriki nemazita ende dhokota hafanhi kureka information kuti ningu wakauya saka ndiri kuti muno vandakabatsira ngasina mberi kotori muno but wakutoya kotomirawo kuti awa mai wawakashata but akarundetseka ngemberi kwavayomba kwavo akasimuka mwana saka kana Mwari wachitendera kuti zviriko kubuditsa ingo yekuruma changamire ndokutenda ine zvamataura asi ndiri kuti chokwadi ndoshabuda pachina ndosaka ndati imi kana basa renyu ndiri kudii rekubatsira handiti rambai muchiita sei musaneti mukaneta manje ndo zviri pamuri ndo zviri kutisa because zviri pamuri zviri kugara pamuri because muri kutedzera chii saka imi musaneti nyama chakambira unorwadziwa ngekuti chinoita zvenyama siyanai nechii nazvo handiti zvakafanana kana uyo akamira rapa unokwanisa kuti achitotera muchitokuda padhora iye ungada kuteera here because pane zvimwe zvomatotaura kuti pane umwe wakatouya watone mwana akautabvisa nemwana alright, it's okay, alright. Uyu arikwanisa kutotore dambudziko iroro munotomubatsirawo kana uyo ane kepi wakawanda waruda wana munomu munotowabatsirawo musaite chinyaba wabatsirei kana zvizvo zvapaka zina Mwari mudii newadzimu muite itai sei itai izvo ndosaka ndati kuti murambe muchiendesana mumakotsi nekuti asei nechii is not necessary munhu umwe naumwe handiti chokwadi uruchidii chokwadi uruchidii saka ini ndiri kuti kana wabuda munomu enda woite zvinoenderana nechokwadi chaunodii nyaya iyo imimi mobva imi munongobva kuno handiti because mukadzoka futi apa pepa rakutanga kudii futi rakusumuka futi imi musaende panzvimbo yani yawo kana makaisa zvinhu zvenyu fenzi yenyu kana chiimbise zvinhu zvenyu itaisei apo se muzvigarira mumba kwani achauya achida kuona yachadini ndirautaura misi makadai kwedu kuna akaripira mapureti chaiwo imba kuwatiri pane mukadzi kufai hope nditaura inini sisi muri ponero mwana kuti kufai hope ini ndiri kuti ndakambozvitaura kubva kudarero
ngaandipe hake mari yangu kana kuda kutora sitenda akati handikupi nokuti wakambori mamagwere posheni yakaita mukati memba ino. Asi ndiri kuti denga kuna Mwari marwadzirirwo yandaita yaka mukaisa muredhiyo kana kudzika kwahonde kwacho kutuma munhu dii apa ndepani vanototi sitendi yambuya wambaya whatever ndiani ungodzika kumira parodi kudai ati inini handipengi zvokubva 87 kusvika nhasi kwautanga kuenda paupo ndatochembera kubva chavhunduka achindipa tsamba iyi. Alright. Ndati mbuya. Inini chirengai. Mukonoite zvotadii. Ndaida kuti mubvunze Imimi mari. Ndati mbuya ka. Muzadata. Izvo zvese zvachadii. Achabvunza. Ndakamamba. Ini ndosaka ndasiya zviri open. Kuti imimi ndakubvunza mukati muzisiyi. Imi mukati vomo. Saka handina munhu anoda kumanikidza pa. Kuti iwe zvautaura munyepo, kuti iwe zvautaura ichokwadi. Asi iwewe nemwoyo wako chokwadi urudi. Handizvo. Saka ngatinoite zvinoenderana nechokwadi chaunodii chauri kuziva. Ndo zvandataura. Ndakatamira ndaikumbira sendaenda hangu ba. Odhiyo iyoyo ndaikumbira kuti mukaisa handiti mwese muruzwa. Muzwa kuti zviri kutaurwa ipapo ndiwana mutiro here wari kutaurwa kana kuti wanhu. Kuitira kuti amaizwawo mangwana ndikaenda iye naiye aizwa. Izwa zvinoita. Odhiyo ari kutaura ipapo ndiani? Wanhu wakatuma kumba maisitore namaisimba vakachibata. Handingamona ndizvo. Ndosanotaura manje kuti wanhu vari kutaura paaudio manje. Handiti. Kana wasitori awa kukoti kunhu haisina basa. Because anofanira kunge aruzika achitaura ndiani? Mwedzi wechii? Ikataurwa nomumwe munhu arikutaurawo maraini haizoiti mari. Chingodza semuruzwa kuti ramangwana kakara kunona kuyaka totangira ipa. Ini ndiri kuti wana baba nemi mese munombofona Zimbabwe ineso munozimbuya mudai munomuziva makambomudzwa here muredhiyo achidaidzira ndo pari kundifadza wauya wega. Ini ndakushanda mirenda zvinhu ndautoita izvizvi ndatoona mune mapepa ka kuti ndiyasoziva zvomuri kutaura handika nekuzvizwisisa nekuona kuti hamusi kundinyepera here dautombokupai munhu panze apo. Inini manje wokubasa wandoshandira ichigara ipanze wokubasa pandinoshandira inini chiendai papi irai panze apo momira panze apo ndokunzirai munhu mai manje ngauye saka handei toite zvitataura right handei hambai